Ndichikutambirai zvekare pano paTerari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Izvo zvinobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano paTerari 263. Inini saTerari ndichange ndichingomhanya nemafresh details, maupdates manyama. Saka usanonoke kuti follower and then malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nevasiri kuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, kana kuti nemutongo kushuvira kunzi zvinge zvaitwa nevana veZimbabwe, zvinge zvaitwa newe mwana wevhu. So munyoro waitwa post iyi, City of Harare iri kuti yaane maambulensi 4 out of 32 anoshuvirwa kunzi ange ariko ikoko, ende zviri kunzi ma-street lights afa. Kansela Costa Mande mashoko avakataura vachiti maambulensi ashota tine 4 out of 32. Kansela Costa Mande vanoona nezvebudiriro yemunyika ino yeZimbabwe. Ndinokumbura kuti zvizvo zvinofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zvisinei mashoko akaziviswa kuvana vevhu, mashoko ekuti vari kushuvira, vari kutarisira kufamba vachireceiva door by door, vachitora dola pamba kusvika yakwana budget yemari yavari kushuvira muna 2025 kuti vange vagadzirisa ma-street lights nekutenga maambulensi aya kuti vakwanise kuenderera mberi nebasa ravo. Zvisinei vana vevhu vari kunyora zvakasiyana-siyana vachiti, vamwe vachiti vari kudawo pachivhayo here, vamwe vachiti vari kutaura zvakasiyana-siyana ma-streets esocial media kuti vari kutsvaga mari yeChristmas through madola iyawo. Ndokumbura kuti zvinofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi. Much love.